Ndikuona kuti muchinda wako handimuoni zvakanaka. Airipo muchinda wangu haana kana dhira, haana kana swaga. Chiko ndiona sekuti kulenga lenga si zvakatora nzvimbo. Haitori mbudza cho. Chii zvinonyanya kuitika? Hakuna kana kuhasira kuti atsvage mari. Dzidzeka pamagebi topinda ipapo mai. Chitsaka pamagebi ipapo. Handiti. Chiite pagebi vana muchinda asina line ya. Aboza haana kana swaga. Haana kana swaga. Saka toita sei? Wakatodi. Toita sei? Aiwa zvindofanira kuti tisvike kuside. Undikomba pasaidi paunogara pakuti inini ndikuzvatotodini toita mesi yacho kawanda. Handitika. Kuti muzungu anombobuda muno mumatavheni ndinonatsa panobuda pepe. Ipapo ndobva ndatidi. Ndakudaidza. Wonditeedza ipapo. Saka tobva toita sei mesi yacho toita mishinari. Kana toita sei mesi toita sei. Toita sei ipapo. Ipapo. Chova ndino ndinomuchengeta zvese ndomuitira zvese angogara marebhi yacho ndinomupa mari. Unochiona manje ipapo apa ndiri kushaya kuti ndoita sei apa. Zvopa mukano chimbobuda chinhu ndiri bhachera rochengeta chapula sambutowara zvimwe zvinhu zvose ndokurezera sawara apo posi pako manje sawara ndamupedzera sawara sawara kana zvakatombira zvese zvosawara sawara izvi zvichaita manje ini ndichati ndichati kusvika mutemo ndichasvika ndokukiya kana 5 o'clock womupa 3 sawara sawara aiwa toda tandodhakwa ka sawara ipapo sawara sawara ipapo. Saka ukandipa ka ndampa 3. Womupa 3 hatunde yako sawara. Saka akaenda ake kutavheni zvake akanomwa panenge chimwe pepe nokupinzira 4. Waona manje but utamira kuzvitaimo zvine zvauradzivhura ndadhakwa waona imwe sawara aloka pepe ubva kupa deni. Waona manje neona manje. Ya ichigame chedu ichi. Kuplay sawara kana pakamira pakaita number 1. Saka kuzvitime time kuzvi around 7 nyanga because chatanga kusvika paarea then imwe yose yose itika papo. Handiti ka saka haisi yako hapana dogiwo asawara. Serious asawara muzaya iwe unenge watonza. And then what? Tuite pake. Kuna kwataka sasa ngoto. Ungedza moms. Sekuru. Chi. Saka zvao. Chiko. Umurume wako. Chi. Ndio murume wako iri mzee. Ndiye. Soko kusamwe. Yes. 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 Ndio mzee. Yeah. Yeah, ndio mzee iri. Ah, ah, Ndikulera. Ah, ah, ah. Njozi moms last born. Unokuvaziva sei? Pana ngotona uende. Ndio mzee wako iri. Eh. But good munhu mai. Ah. Ndazvibatira ka. Ah, ah, muchinda chaivo. Ah, very good munhu. Yes. Saka Kundi uri murasira sikochi? eh. Chokwadi chikuru. Ah, wakanganopepa kumusaba peso pic. Mwana zvanze. Ah, mwana unoziva kudhara kusingaiti. Ko ndisingatozivi kutoti wakawanikwa. Wakandwa pakicheni. Zvariniko? Oh. Unozakari kudhara kwose kuna ichoti ah pamwe. Sure, spirit. Eh. Ah. Ndatoti ah ndatoti pamatsaga ndo. Ah kana. Ah, kana ufefa. Eh. Eh, urazoita. Ko zvimwe zvinofana zvako zviya zvadini Ah. Ah, Blossom nana. Unopedza sekuru, kupedza sekuru. Sekuru osamugara papi sekuru. Mzaya ndo hatinoona kana tiri pa tiri mu tiri musarata huru yeku kudhulisi ye tichidari kubva pakutriangle uchidzira kwakanaka ku ku kuspa tm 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 kuma zvakangoita zvima two rooms Unokuziva here? Unokuziva. akatadza za triangle padhulisi. Oh, apakanaka kule saka manake. Oh, Saka yochitoerekeza kule zvinondo unofanira kugara kule ndozvinoita. Sa mografa. Kutobva kuwe. Eh, zvongoraira iwe 2 minutes. Awa, haisi nyaya. Muto tangozoti kana madhiri asaita website kwedu inoitwa nemazuva. Ndosvika manje manje ne. Sawanzai ndosvikapo sawara dzaya. Oh, Akasokugona. ah, sawara. Ah, sawara. Sawara. Auya, aiwa. Awa mugona. Eh, ah, sawara. Ai asa wamusikana ari muchiko so pota to pota. Eh, chada. Eh, dada ndinazvakaita. Abe pashata. Atichida. Atichida. Rokutsika ka. Chiko Ah, chinokutasapota iwe uri 40 inch uri big big mama mhani chiko chinoda arega uone pane zvinhu zvaitika sawara chakusorovha zvekuti iwe uchava zimama ini ndichapinda newe anda kutaura ndiri bhachera rochengeta bebi usawara ausawara Ah, ishate. Saka zvotichaita zvoti anhu tatomudhibhisa. Ayo zozomba kamari kake. Ndokuzokana yemasina andogona tokupa yakatowanisira sawara. Handiti. Eh, hayi, isiri nyaya. Eh. Tsanira. Iwe chikurumidza kudzoka kuitira pakuti parege kuzofungidzira because jama anogona kuvandira ndomazuva kamazora akatazuva usawara. Aiwa, ndosvika ndosota dhiririya. Okay. Usawara, usawara icho apo azvitomiraka asi pane chinhu one chashota kusubtracta chete hazvo. Channel yekure havasubtract, kunonzi kusubscribe. Gogonjo. Asi zvitizwa vanhu ngavasubscribe zvavo, mazvona. TV yedu yakanzi Moto Moto TV. TV, yeah. Kuti subscribe. Ah, subscribe.